mugoti aka ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi uyu. Ndinoda kuripa nemombe sere 8 uyane mboo dzako chitu pane mari dada azvitaura izvo ndinyamuka achitaurai achitaura kuna mugoti aka. Mugoti aka Ahora sí, güey. Ahora. Nataka makati simjei awe yapamba pamba Jadi si legupi kuri nyao nyao pasti makanya wili makamba achiuya achitora mukadzi wangu achienda naye tisipo apa vana vachiona kudaro vana vakazosvika pakuvadzi pane chimwe chiitiko chakaitika usiku chaakanga asvika asina kuziva kuti ndichibona kana vasandudzirwa vasandudzirwa kunzwa nemukadzi kuti vari munhu saka mwana wakahwandi akazonditaurira baba ukugara izvi ndokanga namaine na Arthur vanhu vari kudanana pandabvunza mumwe wacho iwe munhu anonzi Arthur anongosvika pano here ndisipo anogara achiuya baba ndabvunza kuti vanhu vakuchena mugoti pamba pangu naiakomana munhu makambomuonawo here anongoya pano vachinzi tisaura wei asi ndaitinetsa tisaura vacho asingafadzitsaura wake akaita sei aitoti asine sadza rangu pamba pangu tozongoona wasipo imweabva zvandinetsa ndikati hakuna mwana anoitira mai wake nemadira vanota mai kana ndakasunga nenyaya kubva ndaenda kwashangamire maparo ndikavatsanangurira shangamire maparo vakatidedza zvizhinji shangamiro zvaitaurwa newana ndakati shangamire maparo handisi kukusiyai kubva tichitaka kuuya musi wa28 December tichishaya vanhu pano musi wa3 January tichikwidza shangamire tichizonzi tidzoke kuti nemari yenhindikiri yemapurisa musi wa6 zakoro tivatadzoka nemari yemapurisa tivatazoti tiye kudai saka takachangamira ndimi mandwa zvaitwa nero zvataurwa nevana kubva zvanzirwa takumbira kuvana vanhu kunogwa kutenderwa chi pavana tikataura saka changamire nandi kusiiba abva atongwa nachangamire mutongo wakataurwa vakachema vakadzikiswa nachangamire asi musi wekubhadhara akabata nditsikiko akabvaramba kubhadhara zvizhinji zvekuna chimapano anganza atonge abhadhara chiina izvi ekenganzi mbudzi anganzi mombe nembudzi 3 akati handibhadhari kuna changamire maparo akabvuma akatodzikisirwa ndakandati 4 akatobvuma akadzikisirwa kaachangamire tisatapida munyaya aingokumbira kuti wagadzise izvi ndaone kuti changamire izorore kuti confuse mamisha madzishe aya isu tiri madzishe hatisi mambo saka muri kuisana vana mambo muri kumamisha kwenyu ndo zvinozoita kuti zvikananise matoro zita rekuti changamire izita ramambo ishe rakabva panayo pana toro inenzi changamire pana changa handidi saka zvichitaura kuti mambo manje ngarama kuti madzishe machangamire zeni madzishe hai iyo iri kutaurwa zviri kunzi hanzi vaiuya pamba pangu uchitora mukadzi wangu nyaya iyi yakambotongwa kwaya hanzi yakambotongwa kwaishe maparura ndizvo here kuti payakatongwa wakabvuma kana yakabvuma hauna kuzobhadhara zvavanga wakabvuma ndizvo here kana kuti
une matauriro avari kuita kana yakatongwa pamwana kugutsikana tinzwisise kwete mama sani rekainditsanangure muchidimbu ndakasvika pamba paNyamukachi iri Saturday ndobva ndatoti ndikuda madomasi ekutenga ndakatosvika pai pamusoro shamwari hausi kupindura zvotaurwa namambo zvanzi wakambotongwa ukasvika wakazinzwa here akutitsanangura ndandongompa guideline yatsanangure nyaya yake isatapa mubvunzo wako ndakasvika pamba pake iri Saturday ndikati ndinoda madomasi ekutenga akanditi pari nhasi hapana madomasi unouya sezvo watidaenda nawo gwagwa unouya mangwana sande ndopandakati zvakanaka inini ndichadarika mangwana sande ndichienda nawo kugwagwa madomasi yayo ndakadarika ndikatora madomasi yayo sande pandaenda ndopandakasvika pamba pake tagara sande mande chipiri chitatu china ndopandakaona achiuya kumba kwangu Nyamukachi akanditi uri kudiwa kumba kwedu nambuya Nyamukachi ndikamubvunza kwakanaka here akangonditi handisi kuziva ndasvika kumba kwake ndopaakanditi nyaya takudedzera muno wana wanditi uda nemukadzi wangu kati zvakanaka zvamuri kutaura inini handizvizivi pawadedza mukadzi wacho paauya paabvunzwa akati inini nyaya muri kutaura ini handiizivi zvikanzi inini kana wana waramba inini yangu yakuenda kwaEdwin Maparo ichibva yasimuka nyaya mangwana achengetori Friday zvaenda kwaEdwin Maparo yanotongwa kwaEdwin Maparo akati inini nyaya iyi ndashaya umboonayo iye akati kusvika kwawakaita pamba pangu ndinoda kuti undiripe ndo pandakanoramba kuripa Edwin Maparo akati nyaya iyi handina umboonobatika yekuti vanhu havanodanana iye akati ndinoda kuripwa nekusvika kwawakaita pamba pangu ndo pandakaramba kuripa Edwin mambo pataurwa tu version vamwe vari kuti Edwin wakati ngaaripe umwe akati Edwin wakati hapana nyaya yakambosvikawo here nekwenyu yakasvika mambo muri kuona ndasimuka ndini ndauya nawo ende awana awa wazukuru wangu ende zvakaitika apa munditori netsamba maminitsi 1 irimo saka tawenzanisa nyaya iyi iye ari kuramba asi zvakataura wana zvinosiririsa kana muno musino ndini ndakauya kundomangara nyaya iyi wana wakataurwa wakauya patrepikoti akati wana wadiki isauye hinaoki zvakasiririsa munhu wese padare wana wachitaura wana waitaura kuti tiri kuona munhu asamukuta namai saka tazitaurira baba achitaura namai vachirara here kana vakaona vachisvirana here vaiona vachitaura vese vachiravhana vachisvodana here vachibatana maoko mazamu here vaibata mazamu vaibata mazamu saka imwe tsamba yakanyorwa nevanhu vese irimo mukati zvatinoda humboka nekuti nhau iyi yezvekudanana kwevanhu nekuti vanhu ari kurara nemukadzi wangu inhau inoputsa musha inoda zviro zvinobatika iye ataurirwa kuti newana kuti mai vari kurara nemurume ndinodarira kuti haifanira kuti amhanye neumbo hwewana aifanira kuchironga tsoro yake kuti adii abati nekuti mwana anokwanisa kutaurirwa chinhu chese chese nemunhu mukuru achiita zvinhu zvingani zvatanzwa vana vachiita ataura
dai paine vanotarisa mafirimu echiindia ari kuitika mazuva anaya, unoona vana vachinyeperwa kuti taura zvakati, munhu achitoda kutosvika pakundosunungurwa, asi asina munhu akumboita izvozvo, otozoona kuti munhu akundoika ozoreva kuti aiwa ndaitamba mwana umbowo hwemwana. Saka ituka wana wacho wakawa wangaite wairi washanu 100, but tiri kutaura kuti iye ataurwa newana kuti ndo zviri kuitika, handiti wakwenyerwa mai havasi kuzviziva kuti baba wataurwa nechi makazoita sei. ndingati baba zvanga zvakuitika pamumba mangu ndakataka kuzvitora kuzvibatanidza kuti mai vaiti ingodai watora gumbeze chinorora mukicheni, ingodai watora, ndakataka kuzvibatanidza ndifunge kuti ndogara here munhu achindikirisa ndichimirira kuti ndinobata ine ndinaito zvofunga chokwadi. Ndakarohwa neana nezvese zvazvakuita papa ndikabvunza varume vese vari munomu kuti mukasamidzana nevakadzi venyu, wangani wakadzi wakambotama pamubhedha vachindorara kana kune wana, wangani munomu? Tiwabvunze wese varume munomu, madzishe, titsvake nemadzishe. Hamusati mambozviita here imimi kuti matsamwidzana nemukadzi wenyu ondorara newana? Panonetsa nei? Ndimi megamusati mazvita akandibvunza mwana. Mutaure chakamene ndinoda kuti ndibvunze hangu kuti ndinge ndichati tsauke tsamba dzakanyorwa dzakandichinga wati makontents etsamba kuti naiyeyo Minutes padare pao machembe ndombo wacho wacho hapana something chiri imimi chamunoda kubvunza chirikutaura kuti tiri kuitonga nyaya iyi fresh kuti wana wakataura kuti wakaona ari kutsvodwa ari kukiswa kana kuti wari pamubhedha kana kuti wakaona sei? Akati mumwe musi wacho akanga achitobata mama ndozvatiwa tapa aitobata aita zvada mukicheni mangu ini ndaitoziva kuti ndandipo ba. Mumwe musi wakutorana mai kauzodza kwachidya masiwiti watorana pamba akauya kwatora mai pesa panenge aitaenda ndisipo anenge azozoziva nhasi handipo kana ndaenda kumusangano ndaenda obasa aisvika mataurwa newana ndomubvunza tiri kubvunza makazoita chii? aiwa zvindopandiri kuti hangu indakabata ndikati ai ndikati ndione nyaya yangu kuna ishe wandionere kuti zvakataurwa nyaya yavo nemwana vanozviziva kuti vaitema munhu nedengo pasina nyaya ari mazvedzi emwana nekuti zvokanga wataurwa iwo wangadai vakatanga kutresa mukadzi wavo kuti zvataurwa nemwana izvi zvoita action ivi yekuti ndizvibachirendega mukadzi wangu vangadai vakaita iwo action yavo nhasi ine humbo hwakazara hufakadzwa unotaura vega yekuti pasina mwana pasina chii ndakabata mukadzi wangu aina nhingi panzvimbo yakati akwatorana wese ingadai nyaya ine evidence isina zvakawanda vazvatoska tichitendera apa tiri kutonga chinhu chisipo matawa mukone tsangamirika nyaya iri kutotyisa kune pane dzimwe nguva. Ndafunga kuti wachati kubva pawana sezvotaura kupinda pasecond stage zvatanga nekubva nekuwana kusvika wazondoti ji unoziva kuti wana kupindira upongo wababa namai ingozi. Wana kutakutara baba kuti mai vari kunzwai mai baba vari wana kutarisa nyaya idzodzo ndobasa remwana pamusoro nyaya dzerudzingu ihogu takaiona
ichiitika. Asi tinoziva ngezvekuti toda kuti chekutanga tizive kuti vana vane makore mangani. Chechipiri, vana vanenge vakura vanongotaura zvinhu vachitaura pachizoitika action inoitwa. Tine akatorerwa chikomba chake mai wakandopiwa kwakauya tsamba chibvapiwa mai wana wakasvika wakaona tsamba yakandwa nepadhoo iri kumira kuti mai kangu wasvika wotere chii tsamba iyoyi. Wana ndobva watora tsamba ndobva wawerenga zvikanzi shamwari ngatindosanganei pazimunyunya riya. Wana wakangoti tsamba iyi yanyorwa mai. Saka baba wakabva wasvika wachibva kuHarare vari kutouyawo usiku wacho wachibva wasvika inguva yeChristmas iyo. Wasvika kudaro wana wakangotora tsamba wachibva wandoipa kunani kuna baba. Waipa kuna baba wakati tsamba yabva kupi zvikanzi baba isusu tangoona tsamba iyi asi munhu auya netsamba tamudinero tamuona imimi chiendai kumunyunya kuri kudini kukutagwa. Saka zvakaitika ngezvokuti mai wakaona tsamba iyi asi mai zvawakaona tsamba iyi wana wake watoidini kare wateiona. Wana wakangotaura kuna baba endai kumunyunya kwatagwa netsamba. Zvikwati baba wakasimuka wakaenda wakandomira pamusoro pegomo. Mai wakabva paramba vachiti baba chambondotora huni dzangu. Vaenda mai vaya wakangofamba wachifamba baba wakabva waenda pamusoro pegomo wachibva watarisa watoona zvedi mai vaya watodini havana kutaura nemukadzi wavo. Vakateerera bedzi zvataurwa nevana kuti endai baba endai kunyunya imimi. Vana havana kumbotaura kuti mai vari kuita zvakati. Zvakaitika baba wapo pamunyunya paya baba vari mugomo watoona zvedi mai pamunyunya paya. Chikomba chavdzika vasvika chiri kubaya ndandiso zvasvika vasangana namai waya. Mai waya wakasvika kwazambia ravo baba wakachizodzika mugomo manje kuchienda kupi munyunya kuya. Ndipo wakabva wasvika kumunyunya wachitoona vanhu vatopai wapa basi akangosvika bedzi mugomo kuti ndizvo muri kuita pano. Mai akashaya simba murume akabva ashaya simba akarova murume akatiza akadzingira akandobata mukadzi akamudini akamurova. Mukadzi akaenda kumba murume waye akabva arohwa necheni akabva auya kuzondomangara wasabi kuti ndo zvandai ndabata mhuka yangu. Vabata mhuka yangu kwakuchituma tipolisa kwakuenda kwakunotora munhu mai anenge achigara kwakuti zvechokwadi nyaya yakadini yakatongwa ngoti zvakaita evidence. Vana vanoziva kana vasati vakura vana ivavo usatori makuhwa uchivaisa pai mumba mako chitanga wacherechedza kuti mukadzi wako ndizvaari kuita here. Asi kana vakura vana havabva zera right iyoyo nyaya iyoyo inoda kuti izikanwa asi imhosva kuvana kuti wataure chikomba chamai. Ndimandaita keroni pamusoro parikutaurwa nenyaya yewana kwedu isusu nyaya yakaitika iyoyi manje mwana mukomana ndingatomutaura nedza rake fani mutanda kwakutaurira baba kuti baba muri kuzenza imburawo mai vari kunyengwa nanhingi wabva wataura baba ndobva wapengerana nemukadzi izvo zvikushama zvaita awa izvi ivo manje havana kuita zvekuti kudare zvimatare bezvo wakadzinga mukadzi nekuti mukadzi anga anyengwa nehuku zvatakaita pahukama kudai mukoma wonyenga mukadzi wemunin'ina munin'ina wonyeka mukadzi wamukoma ndo zvazvakaita. Saka uya akabva take away hamba mushoko wabva aramba mukadzi. Ndakaurirwa nafani kuti iwewe wakanyengwa nababa mukuru nin'ina ande wo wabva waramba wabva tora mukadzi. Fani akaenda kunotsvaka basa kubasa bulawayo baba waibva wamudzoka waugara pamusha. Fani aibva akura manje akusenza kubulawayo wadakiro aisenza kumunicipality. Ndoda kutaura kuti Fani airedza hori. Fani akangoonekwa akafa akadai mudhemu amangode akangomira kudai kwatotsvagwa nevaya vanotsvaga mapurisa mumvura kuti kamidhemu kwatomunyurura akamira uyu mupenyu kunge mupenyu kwatopurisa munhu akatofa kwato mudhemu munotsvaga muchiredzwa newamwe.
nenyaya yekuti mai mambo panyaya iyi zvabva kutaurwa kunzi wana waudazera kuti zvakadii kuti watopiwa tipi hazvinei nekuti hazvinei nezera iwe teerera kutoti zvataurwa izvi ngezvechokwadi here uone action yako ngokutoti tachiona dzakawanda iwe hwandira wega uwane umbowo tinotaurwa zvakawanda kutoti saka pasina umbowo hapana haungateedzeri zviri kutaurwa navanhu asi iwe uchitsvaga wega ronda wega pauno zviri kufamba sei chakubvunza kuti zviri kufamba sei vari kuita sei unzoti wanoenda wakadai iwe uendawo ikoko sezvataurwa kuti wakazoenda kwakati wondotsvaga wobata munhu redi yaiti ndohwani umbowo wana wedu mazuva ano watiri kubara wakuongorora mararamiro ati amai nababa mumba saka wana avo panguva inenge ichiisa amai nababa wana wane divi ravanozozembera wachisapota saka pakusapota kwavo kuyawo vanogona kusapota mai kana kuti vanosapota baba saka vanenge vakufudza one of the two paper pawiri wavo kana vari kusapota mai vanofudza baba wachipa information kuna mai kuti baba wazodai taona vaine mukadzi pakati kana vari kusapotawo baba vanotaurawo mai kuti baba mai taona vaine mukadzi pakati vaine murume pakati saka wana wedu vari kurwisanisa zvimwe zvati vanotaura chokwadi zvimwe vanenge vari kudivi remunhu vari kusapota pamagariro akaita baba namai chanani ini kuona kwangu ndiri kuona kuti tiringotaura nyaya isina kana chimusoro pairi inyaya yangomukawo kuti mapuwa ewana babawa wakaudza nyaya yawasina musoro nayo avenge vari vamwe sekutaura kwaita chanamiri waingouya kanembowe kuti wana vandiudza ndakazobata mudzimai wangu akadai saka ndiri kuona fanika tiringotambisirwa yedu nguva pasina nyaya yatinofanirwa kuti tichiteerera pasina nyaya ndokuona kwendiri kuita wachana kuti wana hawanyedzi kutaura mai wavo hazvikosha adezvirukazvino inonetsa kuti tibate umbowo hwakadii unobatika nekuti baba kana zveshuwa mudzimai wavo anga ari kuzviita wakanga watoona chanzi kana kuti nzira dzekuti wachibate chichokwadi wangadai wakachiti warinzwa shoko iroro wakachiita iwo semunhu sababa pamba wakaona mafambiro amai wakatoita panika munhu asikatopozivi semunhu ari kutaura kuti ndaigara ndichienda kwakati zvese izvozvo aichinyepa kune vana taura nevana wake kuti right ndichatiti mune amai ndiri kudii ndiri kumbobuda iyo oenda hake padhuze imi vana kana manzwa mangoona uyo asvika zvaanotosvika usiku sekutaura kwaari kuita kuti aitouya neusiku achitorara pamba paanouya imimi muhamandiuya mundikwenyera ndodii ndosvika kana kuti kwasviba waingouya muberewere wogara muberewere chikomba chaingouya chichiziva kuti baba waenda sekuenda kwavanoita rowabatikidza asi kuti wakatora mashoko ewana wakura sei chinogoti chokwadi sei pasina umbowo imimi umbowo hwamungatipe kuti chokwadi zvakaitika ndeupi inyaya ngani dzinoipa mawitness enhema pane vataurwa ichiramugoti wakati vanogara achiuya achiti wese apo warikoti hanzi varosvika varikungosvika haana kuti vakamubata wakarara
kana iwo ishe zvari kutaura nenyaya yewana padare ravo panapa wakanyangwa minetsa wana wakataura kuna baba wavo mushure mekurwadziwa nezvaiita mai wavo nyaya ikamangarwa dare raona kuti ata ane mhosva akapiwa mutongo wake wekusvika achibuda nemukadzi wemunhu akabvuma kuti anoripa nyaya yakatongwa musi wa8 December 2023 akanzi aripe mbudzi ndizvo tinota but kutaura kuti here shuwa wana wangarwadziwe here nezvirikuita mai zvokusvika kuenda kudare kundopisana namai 1 2 ndakatarisa futi ndikunyatsoona kuti ipo papa wanyamukacha nemudzimai wavo ndofunga pamba penyu apa hazviitwi pamba zvezvezvo pane wana wakuita form 4 hazviiti mune ushamwari here imimi namugoti hamuna ushamwari imapota kuti mugoti akapanga achiri ndisalira wangu awa ngomawa ndinoda kubata mastatement akataura newani chakanyanya kurwadza mwana wekutanga akaudza guma akaenda achida kunotora foni kwababa avo vachisoti handidi foni inochaja kumba kwani ndibaba then mwana aenda achisvika kuti ndinoda foni zikanzi watumwa namamhoko kuna baba wako kuti upiwe foni mwana akati komago baba wangu papi mwana bvanzi chienda kwani pamaichiriti ndokwainosombocharja asi baba wangu vari wanechi wane foni baba wando wakazobva futi nefoni wachienda naye kunani kuna maiko wangu kumba wakusiku wana zvese zvazvo kumasomani mavo ndobva wakatsanangura nyaya iyi ndikati amukoma zvanakunaka zvina kushata ngatitorei murume tinodii tinogadzirisana namaiko wacho maiko takwadedza kutuka 2 times wakaramba wari kwavari asi chawakaona ndechekuti taikwidza nevavo nesu takateedzana kuona kuti zvinhu zvangu zviya zvadi zvinogona kunge zvabatika nerimwe nzira saka kutaura kwakaita vana saka pafoni ipapo umbowo hwekuti waisvirana ndeupi ndo pakatangira mwana kutaura ndozvatinoti umbowo iyoyo tatiri kukubvunza iwewo kuti umbowo hwekuti vanhu havaisvirana ndeupi tazosvika tichibvunza mwana takumba tina baba tipindure kuti pafoni ipapo umbowo iyoyo hwawakabata kuti ai vanhu vanosviranawo ndeupi ndewekuti baba wakazotera nefoni mwana anyimwa foni ko munhu akapa foni akanga apa amutaurira kuti chii munhu akapa baba wafoni foni yaisoenda nemwana mwana akanyimwa foni musi wacho yaenda nani musiwo yakaenda namai wacho saka ndoza kuti munhu akasiya foni akasiya instruction yekuti chii yekuchajisa foni nenyaya yefoni akasiya instruction yekuti chii ndokwa inongochaji ndozvatori instruction yaasiya foni akapa instruction yekuti chii kuna mugoti pawana here instruction yakapa kuna awa ndeyekuti awa waisotora foni yavo pasina mwana saka kana vanga vachisogara vachitora foni yavo pasina mwana aimirira kakuti mai wauye watore chii foni yavo nekuti ndiwo instruction yakanga iripo ipapo mambo ndo vandazonzwa manje kuti mukadzi wandikurambidza kuendesa foni ikoko ndokwanzi futi newana baba warudanana namai wedu ndochidii ndozvatuti umbowo hwacho huri papi pekuti wakarara wese mambo pane tsamba yevillage murume uyu kunogara naye zvakanaka vanhu wanetsa naye anobuda mumataka akawanda achingoti munodii kumubata zvamunoziya wakadii kuti achiyatsotibata inoda kubvunza paNyamukachi kuti wakabata mugoti ari panzvimbo nemukadzi wauya ndo mubvunzo wataenga hauna ndachikumbira wati hongu kana kuti kwete ndo atasanangura hapana izvozvo kuti haana kumubata saka tiri kungotenderera panyaya isina
Tikutonga magumba. Tirikuda kuedza kuti pamwe pakabude kubvunza mibvunzo yese kuda kuona kuti pangabude here humwe humbo hungatirapidze kuti zvishuwa mugoti airarame nani. Ndichiri kutoenda ndomangara kwaishe mukadzi akabatongosara achirongedza apa isati yatombotonga ska ambuya wacho chaiyo mai ambuya wake ndo akazotonoburitsa gupo musiyatonga nyaya yapa kwawandikani vachiti gupuo wapuwa gupuro nambuya mukadzi akatoenda chatikatode chikonzero chekuti dai mukadzi ari papapa takumubvunza kuti ngeiwe wakaputitsa gupuro pamwe anotaura kuti nababa waindiro pamwe anotaura kuti aiwa nababa vanoshusha pamwe anotaura kuti chii ndo zvikonzero zvandakasiyira murume kana kuti ndane makore meri ndicherera mukicheni nevana baka achangadini ini ndikuda kubatsira baba wakamhangara wabatsira ndangu waita ndezvekuti ingave nechokwadi nyaya yavo nekuti uyu murume uyu ainyenga mukadzi wavo asi nyaya yavo changamire haina umbowo uyu paakagara ipapa kana aizviita izvozvi ega pache zvakanyatsotoziva kuti shuwa mukadzi wababa wandaimunyenga asi nekuda kwekuti hapana umbowo ungamboratidze kuti uyu angabatwe nemhosva nedare hapana asi chokwadi chiripo uyu kunyenga inyenga uyu unogoti chokwadi sei ipe umbowo hwacho nekuti havati chokwadi tipei umbowo ipo chokwadi hwako wauona papi ngambirenezva ringatongotaura kuzokuti yatodzidziswa wadofunga atova mukadzi kutotanga nekubvuma kana chimbonyinga mukadzi wavanhu because wane zvawatodzidza kudai kuti inini mberuko kana ndikuita zvawakadzi wanhu wakunofa babao kana vachisozviita wane zvawatodzidza mukati mechi ndari asi panyaya yaichaichai kuti munhu abatwe nemhosva pamvuri changu ini ndangoona mhosva ndikuona kuti haisi kugonayo kubuda pachena uye chandatoona ndechekuti magariro enga akaita nyamukadzi nemukadzi wake ambotaura achiti airara mukicheni kakawanda azotaura zvachiti akapiwa gupuro naambuya isi ipapapo pakuda ndionesa kuti wanga wasina kutogara zvakanaka pauda kungotsvaka kuti saka mukadzi akazoenda sei pauda kupomera asi wagara wari kutonetsana mumba mavo kuti tibvunze nyamukachi uchikuda mukadzi wako here akaenda saka uda kuripirwa chinhu chausina kubatsira mhosva here akaenda uda kuripirwa chinhu chausina kubatsira mhosva here akaenda zvisinei tichiri kutonga hatisati apedza iwewe budisa umbowo hunoratidza kuti uyu mugoti aisvira mukadzi wako umbowo hunobatika hwekuti kana neuyu akaita apiwa ichienda kunext stage magistrate kana uchienda kunext stage kuhigh court panenge paine umbowo hunobatika kuti aiwa inini ndanzwa kuti ndo zviri kuita ndakazoita zvakati zvikandikwanisa kuti ndione kuti zveshuwa mugoti ari kurara nemukadzi iri rekuti ni ndaiti ndikandomuchi ndakabva ndaita hasha hanzi hasha dziwakimusha asi hasha dzinoputsa chii saka wakakasika kuita hasha iwe wakangowato kana anga achizviita wakangotori right path gwara rakanaka rekuti undomuone uyu ari pamusoro pemukadzi wako asi nenhau yehasha
hasha hadzina kwadzinodii kwadzinopisa kuita tsotso marodha, nekuti unokasika kuita hasha usina kuona kuti ko zvinhu zviri kuenda kupi. Zvinove matare manje vanhu vanopa kubatsira vanoshaya kuti right tinomuconvicta nenhau ipi. Wanzwa uyo akaratidzwa tsamba akabva anyarara, haana kuenda netsamba, akandodii akandopenga, akatora tsamba ndokuona ndokuenda kwawaiita, ndobva aona mukadzi wake ari pai ari kusviba. Naizvozvo akabva arowa futi makumbo kuti pava paite umbo. Saka zvakange zvine gwara. Kana nhasi vanhu vese vanonga vachitenda kuti zveshe wakawanikidzwa chii, asi mesodi yacho yaakakwanisa kuwana rubatsiro kubva kuvanhu vanhu. Handiti saka dare rinoona kuti hatingakwanisi kuti timuti adi abhadhari, nekuti hapanai umbo hunobatika. Nokuti kana nyiri nhau idzi dzinoda umbowo chaiwo hunobatika kuti ticonvicte munhu kuti iwewe wakaonekwa ukabatwa musi wakati nanhingi. Hazvireve kuti iwewe chete ndiwo unobata, kana hama dzevanhu tine nhau munomu dzatinoconvicta, hama chaidzo dzatoona. Umwe ari kuBotswana uko, asi hama dzakauya dzikadii dzikaona dzikabata chikomba, uyo wozongodaidzwa hake kuuya kuita chii. Handiti so nhau yako hapana umbo hunobatika. Saka nhau yakatongwa kwaishe, ishe wakakanganisa nekuti pakange pasina umbo, anga ari makuhwa kufungidzira chete chete pasina zvinhu zvinobatika. Saka tinodhisimisa nyaya iyi. Okay, ngatisimuke kutenda. Mukadzi